Peace pakati paMazepe naMai Mazoe haifi yakaitika. Kuri kunzi Mai Mazoe vakatumira vakomana kuti vanouraya Mazepe. Ndadi kusvika pakuda kuuraya kusvika panhu pakadero. Guys, tine proof kubva kuma-payment and pakabhadharwa a lot of money. Mukomana adecida kuita live yake kupedzisira asati abuda mumba masecret maari kubuda nhasi achienda kubasa rake aplaya maaudios emukadzi ari kunzi ndiye akaenda kunouraya. Maibvukururu you remember nyaya yake yakambotaurwa namaibvukururu achiti pasvika mota ine munhukadzi 1 nevarume. Munhukadzi wacho uyu ndiye afona akati anetsana naMai Mazoe pamusana pekuti havachade kumupa mari yake yaakatsvaka varume vanogona kunouraya Mazepe. And ari kuexplaina kuti ivo vakanonoka kusvika, ndosaka Mazepe akapona panyaya iyi. Asi dene vakakurumidza zvishoma Mazepe aikufanira kukuvadziwa. Anoexplaina kuti Mazepe aifanira kurohwa makumbo, anga asikafaniri kurohwa muviri wese, aifanira kuremadziwa nekuti mai ava vanga varwadzwa zvikuru. So pane proof yabuda yekuti Mai Mazoe vakatumira mari kumukadzi uyu. So now she's bitter because haasi kuwana mari yake kubva kuna Mai Mazoe. Veduwei zvakaoma kani? Do you remember guys, day randakauya ndikakuudzai ndikati the day randakasimuka kune Mercedes Benz yakauya guys, but why? Mubvunzo wangu ndokuti ndaita sei? Ndadi kusvika pakuda kuuraya kusvika panhu pakadero. Guys, tine proof kubva kuma-payment and pakabhadharwa a lot of money. Ndadi vedu ndofawo here vana vangu voryei? Vana vangu vofa here vourawa vana vangu? Ndatadzei chandakatadza. Ini ndaitaura nyaya yangu yeCOS. Ndo yandatadzira here Mwari kuti ndisvike pakuda kuurayiwa vana vangu. Ndinovapa vana vangu vedu wecho. Ndoda kuenda kumba iyo. Ndoda kuenda kumba munyatsoziva kuti ndiri kuda kuurayiwa kana ndaida kuurayiwa, asi midzimu yangu yakaramba. Midzimu yangu yakaramba. Muda kundiurayirei Mai Mazoe? Muda kundiurayirei? Ini ndakatadza. Sisi yetu wewe mtitoreka ndimai. Kudenda ngasina kusimuka zuva randakasimuka chichaitika ndimai. Kundakakukumbira rurekerero wani Mai Mazoe. Kundakakumbira rurekerero wani wai musingandirekereri. Mushavana kune vanhu vanovhundutsa vana ndikapinda bhesi. Guys, mascara sei. Ngoplay audio sisiketi zvapera. But anyway, regai ndifambe nemi panyaya iyi. Ini guys, da kuti munyaso kunditeerera mundinzwisise. I think vanhu vakawanda vacha-understand maskits neasiri maskits, because sometimes paine imwe information inenge iri sensitive. So regai ndifambe nemi. Nhasi Sunday inini ndofanirwa kunge ndiri off Sunday. Plus ndiri kurwara musana wangu uchiri kundirwadza, plus BP yangu yakakwira. So handisi kuda kunyanya kupopotana nevanhu, ndoda hangu kuuya ndichiseka. So nyaya yaitika ndeyekuti nhasi makuseni ini ndandifanirwa kuenda kufamu kunokolekta miriwo yangu yandakapromisa vanhu. Handitika. So Mazepe abva atouya kurumu kwangu. Ini ndanchibva kutaura naChris usually anouyisa vana manheru. Chris akanditi I'm 10 minutes away. Saka Mazepe atonoka akapinda murumu mangu, ndabva ndamuti Mazepe
buda Chris ari kusvika panze. Chris iboora ngoma akakuwana uri pabedroom panapa anotitangira hovhiyo. Ndichazotaura newe ndamuka ndakaita sei? Ndakaneta. So ndopandazonzwa Mazepe achizama kutsanangurira chi shami handitika. Then later on tazoenda kulimerick. Tisati taenda kulimerick manje ndopandazomubvunza ndikati iwe Mazepe hausi wanzouyi kuzondinokera ndakarara chichiitika. Ndopanditsanangudzira nyaya iyi. Right? Guys, ndoda kutaura nemi ndiri sober. Ndichida kutanga ndataura zvinhu tu kuti Mazepe we play zvinhu zvatapiwa. Toshare proof yawapiwa handiti. But never ever accuse anyone. Attempted murder is a serious case. Hazvisi zvinhu zvekuti zvinoitwa maskitsi nazvo izvi. Naika zvinhu zvekuti kana zvikataurirwa munhu ngazvikuvhundutse, but then you have to know how to deal with situations dzakadai. Unogona kungewo uri right zvozoguma zvakonzera maproblems akawanda. Then Mazepe akandudza akati because pakasvika Mazepe ane nyaya yaaudio yaakandinzwisa. Tora cheyogara ane audio yaakandinzwisa achiriti zvanzi audio iyi zvanzi mukadzi wangu ati kumba kwakasara kuchisvika vanhu kuita sei handitika. Indikamudza kuti iwe nyaya idzi dzekuAfrica iwe wasvika kuno kudhara chiita sei chisiyana nenyaya idzi. Okay, long story short, nhasi ndobva handiti pane mukadzi andifonera. Mukadzi uyu ari kuti ndakashandiswa kunzi nditsvage vanhu vaifanirwa kusvikokuvadza mukomana uyu musi wakabva. But long story kuita sei handitika. Indikamudza kuti iwe nyaya idzi dzekuAfrica iwe wasvika kuno kudhara chiita sei chisiyana nenyaya idzi. Okay, long story short, nhasi ndobva handiti pane mukadzi andifonera. Mukadzi uyu ari kuti ndakashandiswa kunzi nditsvage vanhu vaifanirwa kusvikokuvadza mukomana uyu musi wakabva. But problem takasvika munhu aita sei abva aenda. Saka inda kubvunza mari yangu. Vanhu ava vachadi kutipa mari dzedu dzakaperera takapiwa 24,000 rands. But mukuwirirana kwedu mari iyoyo yakashanda zvimwe zvinhu tina kuzobhadharwa because takasvika munhu aita sei. Takasvika munhu asisipa. Naika kanga kake chitu. Then inini ndakabva ndaudza Mazepe ndikati inini I don't buy nyaya dzakadai so dzekuti munhu aonera munhu uyu inini nditaure naye ndimubvunze zvandoda kubvunza first before I even get to an extent yekubhilivha munhu uyu. Handiti ndobva tafonera munhu uyawe inini munondiziva my dom I record for a living because ndendichitira kuti munhu akazochinja ndenda kurekodha kudhara zvekuti ukada kuzochinja inendaita sei ndarekodha handiti. Then ndobva ndati kuna Mazepe fonera munhu wacho nditaure naye. Ndobva ndafonera munhu wacho ndofunga ndichakuplayera iyi whole conversation yandataura nemunhu yes. Ndobva ndamuudza kuti before I believe you ndipo proof yekuratidza kuti wakabhadharwa mari ichibva kupi ichipinda muaccount mupi. Akaisa zvese. Saka before ndisati ndaenda kure guys ini ndoda kuplayera audio. Guys, I want you to understand one thing. Inini ndagara muno muisland more than 10 years. I know kuti you don't do maskitsi uchiaccuse nyaya dzine chekuita nekunzi paida kukuvadzwa kana kuurayiwa munhu. So kude vaive vanozouyawa kuti hey it's a skit, please imbomirai because nyaya iyi maaudio nedzimwe proof dzanzi dzaendeswa ku inonzi Interpol SAPS here whatever it is. But indoda kungoti munzwe inini I'm not accusing anyone. It was not me aida kunzi akanganiswe. But I want you guys to listen to zvataura munhu uyu. Handiti mozongozvinzwirawo because anga achitoda kuita live kubva makuseni chimurambidza kuti uri kumhanyira chii wewe kana munhu uyu ari kunzi life yako yanga iri mudanger neyevana. You don't have to just rush pasocial media. This is nyaya yekunzi paida kukuvadzwa munhu. Handiti so you have to take it easy. Usangomhanye kungoenda kuinternet because already vanhu vanoziva drama rakawandisa too much from you havazonzwisisi. Handitika ende zvechokwadi guys nyaya iyi kana inini handisi mupurisa handisi kuti ichokwadi zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. But pausocialite akomana ngatizive kuti kana uri musocialite ukadenda neumwe musocialite ziva kuti unowana umwe anokutuka zvinorwadza anotuka kukudarika. Ngatisaendai paextend yekufunga mweya wekuti ngatichiuraya naye. Zvitori nani kupindwa nemweya wekuti ngatichiita naye sori pane kupindwa nemweya wakadaro because mumwe munhu anofira mujeri. Kuuraya munhu is not easy guys. Panozongowana one anobuda neinformation
Anyway, regai ndikupulere inini zvandarekodha kumunhu uyu. Guys, let's not point fingers because the case is serious. Inini handidi kuti mangwana mumwe munhu ozomuka kusuwiwa kuwana lawsuit kunzi ndapaka accusano. Just listen to what we have. Ndozokusherewo imwe proof neproof yereference dzainzi mari dzakatumirwa pamukuru wekubank nemareference acho kuti pakanyorwa kuti chi. Then inini ndosiyirawo kwamuri just in case of anything. Magadiko. Aiwa ndofara hangu amai kwakadikwa muri. Thank you so much nekuuya kwandiri. Hello. Handiri kuri right kuri sewiko. Aiwa kuno kwakanaka chaizvo, kwakanaka chaizvo. Murunyatondizwa handiti alright. Ndaida kungobvunza handicharwi hangu anyway. Anomozva kuti ndakasiya nezvekurwa nevanhu kana muchindifollowa paFacebook, I don't know. But just kungoda kungoziva hangu kuti ndiani munhu wacho. Handitauri, handichase kungoziva kuti tigare tiri kefu. Munongoziva kuti muSouth Africa muna kuwira mushi. Because taurai because initenda kutozvisopa risk kuti kana munhu wacho iyeye akakwanisa kuti atitsvage isusu kuti tikuinge imimi nekuti mataura zvakadai zvakadai, anogona kungoita the same kungozotsvaga futi vanhu angoti ndigare ndataura kuitira mangwana. ichokwadi. Aiwa ndakutongozisopa risk zvandadzitaurira kuti ndazitaura kuti chii kana kuti chii. Dai tanga takawedzerana sematauriro atakaita ndingadai ndisambokutsvaga ini, ndingadai ndisambokuudza ini kuti ndo zvakanga zviripo, but noda kwekuti takauya pekupedzisira patakauya pakataurwa naadzimai enyu. Ndini mukadzi wanowo changa aripo aitaura kuti hanzoni muri munyina wamaibvukurura handiti tikasvika tikakushayai. Saka inini ndorega kupuhwa here zvatakatawirirana nekuti tasvika tikakushayai. Izvezvi takagara mumba nevana, handina kana mari yerendi kana chikafu kana chii, nekuti takakushayai. Ndo ndablokwa mameseji angu andiri kunyorere kubvunza mari hachadairwa. Ndakutoonekwa sebenzi, ndakutoonekwa semunhu ari kutaura zvinhu zvisina mboexista. Asi zvinhu zvatakatowirirana tikagara pasi tikataura kuti taakudai. Saka ndazouya kuti hapana kusiri kufa, luzive kwese kufa. Aiwa inini hamufe. Inini ndodhilana vanhu vane mari kutodarika vanhu ivavo. Inini ndoda kuimbisai kuti hamufe, togona kutokuburisai kana chero muSouth Africa macho. Saka don't stress, don't worry. Mwari wandinonamata chete ndinji Mwari mukuru. Dhera makasvika ndodhera ndakaenda kuairport kuya kuno Thailand. Don't make me angry here. This is not a skit. Takanga tichifana kutosimuka makasimuka chinani Saturday kusenga. Saturday makupeni. Isusu takanga mari yakanonoka kupinda. Mari yataifana kushandisa petrol nechichi. Tingadai takatosunga manheru. Taida kutosunga manheru. Mari yakanonoka kupinda. Mari yanonoka kupinda. Mota yandaida kuti tive nayo yakanga yaenda somewhere. Yakanonoka kusvika. Ndosaka tisina kuzosunga Friday. Taifana kunge takatosunga Friday. Ita zvakaoma. Inini rufu rwangu harusati rwapo panyika mai. Hani makambonzwa kuti ndandiri muprofiti nanhasi ndichiri muprofiti kuMazoe. Zvese zvandinoita zvinotungamirwa nenyedzi. Ndine chiprofiti chinoryisa. Zvese zvamuri kutaura dai mukadzi wangu anga aripo aikuudzai. Ndaifana kusimuka musi wa5 December kuya kuno kuEurope. Asi kuti ngoni dzakaramba dzikandipa date kuti simuka musi wakati. Ndosaka ndakasimuka musi weSaturday wamakauya muchida kuzondiuraya. Noti kuti kuzondiuraya hamene ndiri kunzwa kuti mama kati kuzovhura makumbo here. Saka madam ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Muna mato wandoda kuita mangwanani ano ende matotanga kutaura neni chinda hangu pamuteuro.
ndida kuti Mwari akukomborerei muupenyu hwenyu, akuregererei haisi mhosva yenyu, inyuwo maitotumwawo nevanhu. But chandokumbira madhaka, don't worry, musatya. And for now handina pandinombozvitaura kusvika ndanyatsowana full information. And then inini chandoda chete ngondiudzai kuti zvine chekuita nemasocialite kana nevanhu vepafacebook here. Zvine chekuita nemasocialite iyoyaya. Alright, chingonditaurira yaMai, musatya, ndiri munhu waMwari. Ini ndoda kushanda kunokuiropu, handichatorwamu nevanhu. Munongondiudza kuti munhu wacho ndiani chete. Kana iri mari musatya, ndinokupai mari kuti mugondipa imwe proof kuitira kuti katozowana kuzvitaura tozvitaura zvine proof yakazara. Zvine proof ndizvozvo. Ndizvozvo yatakazouya apa yatazowana maenda yanga ya second attempt. First attempt takauya tanga tisina info yakakwana kuti ndira kuti mungoona kuti zvinhu zvandikutaura izvi handisi kunyepa kana kuti chii. Takauya first attempt tangopuwa nhamba, pfekai nhamba ichi ichakusvitsai pane munhu. In sense yacho yekuti kupfeka nhamba kusvika pane munhu handizivi. Turudza motikari tauya kuPlatenburg, tasvika muGeorge, tatora vakomana vamwe watakatora vaiziva kuPlatenburg. Taiuya kuPlatenburg, tasvika kuPlatenburg ndobva tatine location yataive nayo. Ende chimwe chinhu, in future musazoise malocation pamapeji penyu paipai, anoshandiswa iwaya kukupfekai kusvika pamunosvika panogara munhu. Inonzi level airport road iyai. Tikatora iyoyo tikaenda tikanosvika pamaimboshanda so paequilibrium ipapo takasvika paequilibrium. Patasvika paequilibrium patapinda patasvikoona chimwene vakugara mamaigara. Jesus. Achimwene vakatotya vakati Osman is my friend. Why are you here? Makawanda kudai. Oh Jesus. Tikati we are family. Ende dai akataura futi kuti mota yakauya ine varume nemukadzi one. Mukadzi anga ari kwe. Oh my goodness. Murukumudi. Tikati we are family. Tikubva kuPi twenda kuCape Town. Saka toda kufura tichimuona. Saka munhu dzati maitova nepfuti zuva ramakauya nini? Taitova nayo. Mwari akuitei zvakanaka. Ndobva achimwene uya ambotsika akati ndikwanise kukupa ichi kuti ndikudze kuti munhu akupi bati pano haasisipo, aimboshanda pano bati haasisipo. Tisakatombopedza pamurungu bva asvika atarapfeka magirazi so. Yes, murungu anopfeka magirazi. Murungu bva asvika nemota yake yakatanga rendrovha yachaziva kuti mota rudzi yakaita I think it's grey kana isingakanganisi. Yakaita grey. But unoona kuti chiimaZepe, next time kana munhu achikupa information try not kumutaurira, because apa mukadzi uyo ari kuzama kuda kutsanangura tikaenda pabasa pako, but iwe wakutumupa information pane magirazi ane grey. Kana munhu ari munhu ari kukurova nereverse psychology unenge watumupa too much information. It's okay. Handiwaona zvandaiteni kuti ndangoenda straight to the point. Chimboendaenda kuti asvike pamazita because mukaplaya zvisina mazita. What are you doing in my compound? We are looking for Osman. There is no Osman here. If Osman doesn't work here anymore, Murugumudi, that we are family, chichi. So when I don't come on panapa, pasina kuda zvakanaka because Murungu pamwe price gagermechi ne makamera saka kuti tsambe tisi panapa chaita hatitese. Ende for sure pani makamera hani makapinda mujeje mukadzi. Takapinda ende ndosina kuzobudikira kwaakaita akationa akakuona ipa kamera because pabasa pandaishanda pane makamera kubva patara muchibuda mukarodhi kokairi chipinda pazvii dzimba handidziri pekutanga muchingopinda kudai apa dzimba ende zvesuwa ndo pandaishanda ipapo ndo pane dzimba ndo ipapo chaipo chaipo ndobva tabuda ipapo manje achimwene havana avo zvakawanda zvavakatipa vakangoti hachashandi pana agara kulocation handizive kuti kupi vakati ndoshamwari manje habuditsi information yemunhu kuti asipo haana chaakata akangoti akugara kulocation akabva panapa.
Mazepe azotoshorwa nenyaya yekuti he was leading in the conversation. Is not a good listener mukomana. Ane mawara. Haasi sketi vakati aiwaka. Kana munhu achida kukudza information, iwe haumanyi mberi uchimupa madetails. You wait kuti ataure zvaanoziva. Ndokuti nyaya yacho ibude. Because if iwe uchitaura zvinobva zvaita kunge zviri staged. Handiti maona. But nyaya yakadai haisi nyaya yekuti kwai vanhu vangaita skit. Pane defamation of character. Pane maattempted mhosva hombe. Saka gaizika nyaya yacho yakaoma. Azotodherera mukomana akati nasi sketi ndaimovata ndipedzerane navo. Sisketi vakati aiwaka pano ndepangu. Ndokuzotanga kusumudzana naDorin. Dorin anga ari mucomment section. Sisketi vakati aiwa haudaro kuvana kumba kwedu. You don't pinda panyaya dzakadai. Ndakutaura chirungu chakasangana. Kwai haupindi panyaya dzefamily. Dorin haungatauri naye palive pangu womutuka indiripo hauzvipindi. Mazepe anga kunyanyisa kakuita comfortable kumba kwasisketi imikani zvakaoma. Apedza papo ndokutukana nasisimeli. Kati sisimeli muri zitsamba rafuta chairo. Atukana navo zvakaoma akati aiwa hamutauri zvamunoda. Ketty akabva amutsiura zvakare. Mukomana wacho anonetsa kugara naye vedu weka. Kubatsira kwacho unotoona kuti sisketi zvezvi vakutopinda stroke vachinetswa nechikomba. Sisimeli munhu ari kungoteerera munhu wese ari kuteerera zvakafanana. She must listen and wait for us, not kupa vanhu mashoko. Pamunina vane mukadzi ane chii? Nonsense sisimeli. Pakuzotukana nasisimeli Zepe next anga atsamwisa sisketi. Sisketi vakati aiwa zviri nani live yacho ichingopera chero pana Dorin beta ndichingodzima because iwe hauzopindi pamafamily politics. Iwe ngoziva kuti uri mupoteri wabatsirwa kusvika kuEurope. Ende Zepe next anokangamwa chinhu 1 kuti mhuri yake ichiri kuCape Town. Saka asarambe achinetsana nevanhu ava. Kana iri nyaya yechokwadi kuti vakatumira vanhu kuti vamukuvadze, anofanira kuva ari munhu anozviita nenzira yekuti haindi palive kunoexpose. Anoenda kumapurisa unoripota nyaya iyi yodhoketwa zvakanaka yoinvestigatwa zvakanaka. Instead yekuti aende palive okontinya kunetsana nevanhu vari kumuthreatena upenyu hwake. Ko kana mhuri ikasara ikakuvadziwa because you don't have control over that nekuti haupo panzvimbo. Mukadzi uyo aigara achitaura maibvukururu kuti murume wangu wedu wei idambudziko kamukonoke tsamba rafuta. Murume anotaurisa zvakadaro pambacho unotoshaya kuti unomuita sei munhu. Zepe next zvavanga vamboita sisketi zvokuti vamubvise pafoni zvazvakatonaka because akatanga anyora Mazepe akati mai senzeni wakandidarireiwe Mai Mazoe unoda kundiuraya ndichauya nelive ndodai. Sisketi dhei rose vakamboedza kumupreventa kuti asaende palive but mukomana wacho ane nharo. Iyo iPhone 15 yakazotengwa nezvimwe. Vana Mazepe vanambodhirima mulife mavo kuti vachasvika pavari. Dei achirega kuramba achirwa naMai Mazoe nekuti zvinhu zvacho kana zviri zvechokwadi achakuvara. Iyo Europe naMazepe ndiyo Europe inongoendwa here nevanhu vese nekuti vamwe vese vari kuenda paCOS gang apa havatombogari vaenda online zvekudaro. Upenyu hwacho hunenge hwakaoma vakagarwa bhobho chaiko nemadhoti avanenge vachishanda. But uyu mukomana uyu maybe nyaya yekuti haasati atanga basa ane nguva yakawandisa yekuenda pasocial media. Ende social media yacho inenge iri kumukanganisa. Handizi kuti masters here aanoda but pane iyi ati haisi skiti ende haanei namasters enyu. Iyi iexpose yasisimeki naMai Mazoe. Asi musisimeki kuvaburitswa panyaya vakanzi aiwa you are cleared of all charges. Sisimeki hamupo. Nyaya dzakadai kwai dzamuInterpol. Saka tinge tingokupai guys kuti zviri kufamba sei kuisland ikoko. Ende maibvukururu vanofanira kuva vari safe pane kuti munhu aramba achingomanya mumastreets achikonzeresa more harm than good. Kopisi yacho ichazosvikawo rini.